muchene makana mweya muchene makana makanaka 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 mweya muchene makana mweya muchene makana mweya muchene makana mweya muchene makana makanaka imi makanaka imi makanaka imi makanaka mweya muchene makana mweya muchene makana mweya muchene makana mweya muchene makana imi makanaka imi makatinakira makana imi makanaka imi makanaka mweya muchene makana mweya muchene makanaka. Aiwa tinotenda tinokugamuchirai pa very special service nhasi yataita yekucelebrateawo mazuva aya atanga tiri pakutsvaga chiso chaMwari in prayer and deliverance and fasting 31 days dzapera dzaJuly. So we are welcoming you semuri kuti tipinde chikamu chino as promised, and we want to be with you. Stay with us. And today it's a bit different. It's a bit different. I think you can see Nasa Ndakuyandega. Yese Ayapano, Tinashe is here, Mama is here, Kakawandani Wasinesu, Sister Manashe is here as well. So we thank God. Say Mori Marivaka Titra Nyasha Kuditipe the program Ioi Tiripa Machete Nemi. And we also want to welcome you all who are coming through. Let me assure you that today's program is a bit different. There's going to be a lot of the word. There's going also to be a lot from you. Takazo gadzirisa paya ticha isa panapa pama post pane zvaticha gadzirirwa namukoma Tinashe kuti tiise namba iya ye WhatsApp platform igare iripo yakapinwa. Kana yaendapo yakapinwa ndoda kuti tizoshandisa namba iyo. Pane time yatichazoita open after the sharing of the word. We are going to open, remember on Friday we wanted to open the line so that you could be able to call titaure nemi pa program pano live tichinzwanana. Saka tagadzirisa zvinoda kugadziriswa, and we have opted kuti you can call on our WhatsApp platform. Asi muchazopiwa WhatsApp platform yacho kuti inofana kufamba yakadii. Saka mukoma Tinashe vari kuisa namba 002778919938. Ibvai mainyora pasi. Vanga vasina namba iyoyi, just save it on your phone right now, because mbe muchashandisa kufona tichinzwa matestimony from various parts of the world live tichitaura nemi pano. Ndofunga yaiswa yabva yapinwa namba iyoyo. So we will be here with you, and we want to share, we want to hear kubata kwa Mwari through this July month. I know we are on lockdown, COVID and all, but God has been God, and God has been very faithful to all of us. So we shall have this program. Ticha Tangana Mama, music will come, music in iripo and chaimbirwa, charidzirwa, chatamba. So it's going to be a slightly longer program than before. So you can, at this particular moment, throughout the program, but day number one, you go no more just at our way, and testimony through on Friday. I want to thank God because I believe let's talk about WhatsApp platform Zero as I promised. I'm sure if you came on the WhatsApp platform yesterday, you have been added. Like I promised, this is the reality of what has happened. WhatsApp platform phone pako if you want to call through, but not now. Share shoko.
tichabva takukokai kuti ngatichimbotaurai tinzwe kubva kwamuri Mwari vachiitira zvakanaka. I'm seeing so many people have come through and we hope you are hearing us loud and clear. And ndoda kutombocheka pana pamasettings nhasi mukoma tinashe vari kuno kuneni saka havasi kuseri uko saka masettings ndotochekera pano kuti ndinzwe kuti are you hearing us loud and clear where you are. Muri kutinzwa here loud and clear kwamuri koko. Wonderful. I see so many people who have come through, so many. Chakuerengai zveimastage kana time yakwana chazokuerengai, but for now ngatisiri nguva ino kuna mama since she is here vagotibatsira pakutanga program yedu with an intercessory program. Toda tipinde kunguva dzekunamata and we want to hear from our mother vachishare nesu a couple of things from the word of God. Zvekare vachazotaura nezveboka ravo kupedzisira ravainaro kana magroups avakatanga emadzimai anonzi Arise Hannah Arise. She's also going to share with us, but for now we are going to give this time to Nana so that she can lead us in this particular segment of the prayer session. Yanas. Hallelujah, hallelujah. Amen, I want amen, to amen. welcome you all. Timbo welcome our babana nevana pano. Mwari vakuitirevo zvakanaka. We want to thank you nekuda kweprogram yaivapo. You know the persistence yavakaita. Toda kuvatenda zvikuru neprogram iyoyo, and we want also to thank God for the program. Regai tipinde panguva yekuti timbonamata. I will read from Psalms 27. I will take verse 1 and verse 4. The Lord is my light and my salvation, who shall I fear? And the Lord is my strength, the strength of my life, whom shall I be afraid of? Verse 4. One thing I have desired of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. So toda kungotenda Mwari nekuda kwemashoko avo kuti kana Jehovha varipo, variwo chiedza changu noruponeso rwangu, handina chimwe chandingatya, nokuti kana Jehovha ari kurutivi rwedu ndiani angatirwisa. So chinhu chikuru chatinofanira kushuwira as families kuvapa uvepo hwaMwari. So toda kutenda Mwari nekuda kwenguva yavanotipa kuuya pauvepo hwavo. Hazvina basa tiri kumba, tiri lockdown, but everything works for good to them that love the Lord. Let's see something positive coming out of this lockdown, kuti panguva yatakanga tiri lockdown takaona uvepo hwaMwari. Tinamati Baba muzita Jesu, toda kungokutenda. You are our light, our salvation. Kana imi muripo hatitye, kana imi muripo tinoramba tingokutsvagai. Imi kana muri kurutivi rwedu hakuna umwe munhu angatirwisa uye angatibvisa parudo rwedu. Baba wemasimba, usangava matambudziko, kungava kurwarirwa kana kufirwa, hapana chingatiparadzanisa norudo rwenyu imi Mwari. Hakuna Baba, kunyange marudzi, kunyange isu tikava ma-Africans, vamwe vakava ma-Indians, vamwe ma-Asians, asi kana tauya pamberi peuso hwenyu tingori vana venyu takafanana. Tinokutendai nekuda kwenguva ino. We seek your face, we seek to hear your voice, we seek your guidance, my God. Tinokutendai munguva ino, mumwedzi uno, in the 6th month in the Hebrew calendar, Baba, mumwedzi uno waAugust. Tinokutendai Baba wemasimba ose. Hazvina basa nenguva, asi imi Jehovha muri above every other name, above time. Tinokutendai nokuti muri Mwari vanotida. Tinosuma service ino nemweya umwe noumwe wakateerera kuti vanzwe imi kwete isu. Tinokutendai Jehovha muzita raJesu. Amen. Oh yes, we glorify your name, God. Oh, we thank God nekuda kwenguva yakadai. Ndimwari vanoshamisa. I just want to explain a little bit of the month yatapinda inonzi the month of August, the month of repentance, the month of returning to God. Takanga tiri panguva yekumbotsvaga chiso chaMwari,
kudzinga mweya yose yakanga ichimbotitevera, but tapedza kuparidzirwa, what then shall we do? Kana pairi Mwari vademonstrata power yavo, madhimoni akadzingwa. Tinosangana naMozisi achiona gwenzi richipfuta, anotumwa naMwari kunzi enda kuvana vangu, ndanzwa kuchema kwavo. Takachema the whole month of July. Mwari vakanzwa, vakatuma muranda wavo pakati pedu. Even if we go to the book of Deuteronomy 18 verse 18 to 19, novati ndichamutsa mumwe pakati pavo wandichatuma agoenda neshoko rangu. Ndo zvakanga zvichiitika kwatiri in the month of July. Tikachema kuna Mwari, Mwari vakatinzwa. As it was in the time of Moses. Moses akatumwawo kuvana vaIsraeri kwavakanga vari kuEgypt vachitambura variko vachikanyiswa zvidhina nemate. There was a lot of trouble going on, but tinosangana naMoses achienda ikoko kunzvimbo kwakanga kuchitongwa naFaro. There were kings and principalities vaitonga muupenyu hwedu, atichingozvirelata paupenyu hwatinosangana nawo nhasi. So in this month, kana tichitarisa in the Hebrew calendar, inonzi Elul, kureva kuti the 6th month. In that time inobva yaenderana naAugust kuno kwatiri kukalenda redu ratinoshandisa. Tikatarisawo even kuti in the 6th day, on the 6th day, munhu anonzi ngaashande zvake achigadzirira kuzorora on the Sabbath resting day. Saka ipapo tinoona kuti pane nguva yatinogona kumbochanda tigobidirika tigoita zvimwe zvese tichitsvaga kuti torarama sei, but pane nguva Mwari yavanoti mashanda zvakwana, chimbozororai, mashingirira zvakwana. In the 6th month yavanoti Elul in the Hebrew calendar, isusu tinosangana nayo iri August kukalenda redu. So ipapo ndo pari kunzi it was the time of repentance. It was the time yakadzokera vana vaIsraeri kuIsrael after the 70 years dzavakagara kuBabylon. So tinoona kuti Mwari ndiMwari vane nyasha, ndiMwari vanoti kana tikanamata vanopindura, ndiMwari vanhu vasingavhari nzeve dzavo, hadzina kuvharwa kuti varege kunzwa zvatinokumbira. So it is a month of returning to God. Tinoona vana vaIsraeri vachinzi wese ari muIsraelite ngaaende anouraya gwayana mugozora ropa pamikova yenyu. When the angel of death comes, he will pass over. So patime iyoyo tinoona vana vaIsraeri vachibuda muguta mavakanga vakatapwa vachienda. The only purpose of going out of that place was to worship their God, was to be taken to a new land, to the land of Canaan. Tinovaona vachicrossa the Red Sea. So that time yokuenda, go through waters, through storms, God will open a way where there seems no way. Pauri kushaya kuti ndichazvifambisa sei, God will open doors for you. When one door closes, another one opens, which is actually greater kubva kumashure. So we want to pray on that prayer point. This is a returning point. This is a time. Elul in Kanatitarisa Mchirungu. It means time to inspect ourselves. Amen. Time yekuzvinzvera nekuzviongorora kuti where did I go wrong? Because ukaramba uchingonyora macorrections uchikopa zviya zvaukambokanganisa uchizvikopa futi into the new page, ndokunonzi kufoira. But you need to do it in another way, yanga iri kutaurwa pano, way of prayer. Amen. Excuse me. So toda kuti tisvike patinonamata in this month of returning to God. Hapana kumwe kwatiri kumbodzokera, tiri kungoda kudzokera mumaoko aMwari. Tinoona Moses anosvika paanoti after the incident gold calf, vana vaIsraeri vakangamwa futi, even vabuda muEgypt vaenda vamurenje, vanosvika pavanoti gold rese ratakawana vakuumba chimhuru. Moses ari busy ari mugomo ari kunamata, ivo vari busy vari kuumba chimhuru. Then Moses had to go back again to the Lord, returning to God in the 6th month. Amen. So the 6th month inobva yauya exactly after the gold calf
paya pavakasara vachigadzira the gold calf vakatanga kunamata chimhuru, anoenda kuna Mwari pana Exodus 34 verse 6 to 7 oti the Lord my God, the merciful, tunoona the 13 attributes dzaMwari: merciful God, gracious God, long suffering, abundant in goodness and truth, keeping mercy unto the 1,000 generations, forgiving iniquity and transgression and sin, who cleanses. So Mwari kana tadzokera kwavariwe, hazvina basa zvawakambobata kumasure, hazvina basa kuti wakambotaurei, wakaitei. The Lord ane maattributes ese, ende haakurumidze kutsamwa zvatinoita isusu, kukurumidza kutaura kana tagumbuka, kukurumidza kurama kana zvinhu zvikasafamba. Mwari havana kufanana nemunhu, uye havasi mwana womunhu wokuti vangatendeuka. So toda kuti tiende pamberi paMwari, tikumbire Mwari kuti Mwari, circumcise my heart, as you said in Deuteronomy 30 verse 6. The Lord thy God will circumcise thy heart and the heart of thy seed, and will love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and thou mayest live. Saka toda kuti tidzokere pamberi paMwari titi, Mwari, ndipewo mwoyo mutsva, create in me a new heart, circumcise my heart. Ndakanamata madhimoni ndikadzinga, but pane chaakuda kugadzirwa mukati memwoyo wangu kuti ndikwanise kudzoka pamberi penyu imi Jehovah. So we need, that's why we called this month again, kungotora from the references dzatinadzo, kuti it is the month of returning to God, it is a month of rebuilding. Chero tikatarisa paivakwa tembere panguva yana Hezekiah, tikatarisa that was the time of the rebuilding of the temple. But Jesu vanosvika pavanoti, imi hamuzivi here kuti muri temberi yaMwari, kureva kuti mwoyo yedu inoda rebuilding. Pakapwanywa naSatani. Of course you may say, I am only human, I can break, I can crash. Of course you have been crushed, you have so many heartbreaks, you have been wounded, but this is the time to restore yourself. This is the time to rejuvenate yourself. This is the time to rebuild yourself, to make corrections. Kana ukafoira futi, we are allowed to do corrections of corrections. So Deuteronomy 30 verse 6, let's ask the Lord to circumcise our hearts, to rebuild our hearts, so that it can be conducive for the Holy Spirit to stay in us and guide us as we want. So let's pray. Abba Msara Jesu, Yes, Lord, we give you kutendai glory. mangwanani Thank you, anu. my God. Inimi, a God of a second chance. We thank you, God. You are merciful. You are full of grace. You, even as we go through long suffering, panyika pano, tikasangana nemiedzo, nematambudziko, nekushungurudzwa, you said in your word it will be very difficult in the last days kuti vanhu varege kusangana nezvigumburitso. Whosoever and whatsoever zvatakasangana nazvo, Mwari venyasha, every form of bitterness ingatevera paupenyu hwedu, Mwari, we ask the power of the Holy Spirit to build us, to connect us to your power. We thank you, Holy Spirit, nokuti muri Mwari makasiyana nevanhu, munoti kana mukadaidzwa munouya. Mazviita Mwari wenyasha, tinokutendai Baba muzita raJesu, amen. In this month again, in the month of Elul, in the Hebrew calendar, in the month of August mukalenda redu, ndopa tinosangana naHagai achikumbira kuna Mwari, asangana nezvinhu zvaakasangana nazvo kumba kwaSara, vanomudzinga, apererwa, asisazive kuti ndoita sei, anodana kuna Mwari. And this is the time again where God commands Hagai to go back and then to give a water. Pakanga pasina mvura, she was given and she was asked to go back in the presence of the Lord and to do what the Lord was asking her to do. In this time again, ndopa tinoona kuti even vanhu havasichachengetedza minda yavo, because zvavarima zvakanga zvichida kubiwa nemaPhilistines munguva iyoyo, zvanga havachagadhe minda yavo. Ndopa tinosangana naRuthi naNaomi,
vachisvika zvakare vachidzoka kwavakanga vaenda kumbonoshava. And she came back and said, don't call me Ruth, but call me Naomi said, don't call me Naomi, but I want you to call me Mara, because ndakaenda ndine zvinhu ndadzoka ndisina zvinhu. But this is the same month where she came back after the harvest, vachisvika vachinhongerera zvakanga zvasiyiwa pavakanga vachikohwa. So the time of returning to the Lord, the time of returning in the presence of the Lord, haushaye, unowana munana umwe wakatokumirira. Ndo patinoona kuti kuteera vanhu vari kuita zvakanaka kunobatsira. There are some people vakaita Saliyawo kuti she tried but she failed. She tried to do it but she failed. She wanted to do it musimba rake, mutradition, but Mwari kana vati nguva yako ichava iyi, unosangana nezvizaruko zvaunongopiwa naMwari kuti even mukutsungirira haushayiwe chako chaunopiwa. Rebeka ashayiwa mwana for a long time, anosvikawo patime yekuti Mwari vanozomurangarirawo, as Ruth was remembered by following vamwene vake. Tinoda kungotenda Mwari nekuti panguva yakafanana nainoi, patime ye after harvest, summer is gone, winter is gone, we are in the time yekuti zvese izvo zvapfuura. But shoko raMwari rinoti zvese izvi, all these seasons that have passed, nanhasi hausati watendeuka. So tinopiwa maseasons mushoko raMwari kuti tizive kuti tava papi nenguva yedu. So we need to repent and do what the Lord is asking us to do. That is Jeremiah 8 verse 20. It says, the harvest is past, the summer is ended, and we are not yet saved. The harvest is finished and the summer is gone. The people cry, yet we are not saved. So hatisati tatendeuka. Ndainzwa munhu waMwari vachitaura vachiti kana tataura chimwe chinhu chinopa Satani manyemwe nemvumo yekuti aramba achidzoka is because you are going back to the same things zvawaimboita. You are going back to the same way yawaimborarama nayo. So that's why the Bible is, Jeremiah is reminding us that summer is gone, and the harvest is over, but you are not yet saved, because there is some root which is in you chinoramba chikudzokesera to that addiction. Kuda vamwe vanotoita zvemadrugs, some are addicted to pornography, some are addicted to flirting, some are addicted to drinking. What sort of addiction is in your life that can take you back kwawaimbonge uchirarama? Hanzi musaramba muchindidzorera kumashure kwandaimbova. So we need to seek God while this is still found. That's why Jeremiah is reminding us. Isaiah oti zvakare kuna Isaiah 55 verse 6 to 8, seek the Lord while he may be found, call on him while he is near. Let the wicked forsake their ways and their unrighteous and their thoughts. Let them turn to the Lord, and he will have mercy on them, and to our God, for he will freely pardon. Anotiregerera. Haatadzi kutiregera, because he is there. If we go back to the book of Psalms 27, David anosvikazve paanenge akutsanangura kuti when I was in trouble, the Lord redeemed me, the Lord took me back. The Lord left his heaven kuuya kuzotidzikinura panapa. So in the time when the Lord is in the field is also exactly in the month of August. That's when the king of Israel would go into the fields and call everyone to come and meet him. So that's what I'm explaining now, that Jesus has come and has sent the Holy Spirit to come into the field. But this time the owner of the vineyard, who is the Lord, is amongst us to come and call us to say, come back. So we want to pray so that the Lord can teach us the way to lead us into the straight paths dzekuti tinorarama sei munyika ino tinamati
Baba muzita Yes, raJesu Lord. tinoda Give you kungokutendai glory. nokuti Thank muri you, Mwari vane nyasha, muri Mwari vanotigonera pakati pamaseasons in this life. We see the summer, we see the harvest time passing, but Mwari vemasimba ose munoramba muchingotiyeuchiza through all these seasons that we need to come back to you. We need to come back and be rebuilt and be restored. Baba mutsvene wamasimba ose munotaura mushoko renyu mukati, you will restore all the things that were stolen, Yes, Lord. the Yes, life Lord. that Yes, was Lord. stolen by the cankerworm, the palmerworm, the locust, Lord. everything that was Jesus' eaten mighty in our name. lives, my Oh, Father. I yes, speak Lord. restoration. Yes, Toda Lord. kungokutendai nokuti muri Mwari Jesus' vanotigonera, mazviita yenyu Mwari. We want to thank you, God. We want to thank you, our Father. Father, we pull down every altar of wickedness erected against our lives, against our destinies. In Jesus' name, we want to destroy everything that can be working against our lives, our destiny. In Jesus' name, we pray, Baba, even our neighborhood, every form of witchcraft ingaitwa, Baba, assigned to kill our lives, let it catch fire in the name of Jesus. We want to speak the power of the Holy Spirit to coordinate our lives and for us to be efficient and to perform efficiently in everything that we do. Father, we speak breakthroughs, Father, for wherever our lives have been tied, we speak fire to everywhere. Pakasunga upenyu hwedu tinotaura, Baba, release your fire in our lives so that pose pakasunga panoramba pachitidzorera kumasure pabviswe muupenyu hwedu. We speak the power of the Holy Ghost to connect us to our miracles, to connect us to your wonders, to connect us, my Father, to your strength, so that we can be good children who can be doing good before you and not getting weary in doing good before you. Father, we speak the power of the Holy Ghost to come upon us even as we live this life through this time yatakagara tiri quarantined in our families. Father, we speak your power to be with us, to guide us, to teach us, to direct us always, my Father, so that we can be with you always, so that you can direct our lives. Tinokutendai Mwari, in this month of repentance, in this month of restoration, my Father, continue to speak to us, continue to direct our lives. We thank you, Holy Spirit. Tinokutendai nemumwe anozvipira kudzoka kwamuri, anenge auya kwamuri, Baba, hatina takamboona wamakadzorera ari empty-handed. Father, I speak restoration to every life that come before you. Baba, muri Mwari vanokangamira, muri Mwari vanodzorera panzvimbo, muzita nemuropa raJesu. Amen. Mazvita regai titenda mai nenguva yekutitungamirira pamunamato. We are seeing many of our friends who are coming through to Onai. Yes, tinoda kutenda manema powerful prayer points avanga vainawo atasherwa. So before Mukoma Tinashe leads us in another song, we are going to ask Sister Monashe to read for us our scripture for the word that toda kushare iko zvino. Ndoda kuti tigare takagadzirira, ndati tichazofona pa prayer line paya, but kana tisati takupai go ahead, kuna vamwe vakutofona kudhara, hatigoni kuipika, hatigoni kuiona, hatigoni kuidaira nekuda kwebasa ratinaro pamberi pedu. Saka tichazarura maline ekuti timbotaurawo nemi parunhare live pachirongwa chinechi, Mwari vachiita zvakanaka. Remember, we said it's a testimony Sunday. Izuva rekuti vanhu vakamwari paprogram ye31 days of prayer and deliverance. Kana paine kana chimwe chavanongonzwa kuti Mwari vakakuitira, isitakaitira zvakawanda, this is the time, this is the day. If you won't be able to call, you can even put it on the comment section, and you can even put it as a message on that WhatsApp platform, and then we will read it out, read your name, and we will read out your testimony for you. Ndozvatangofambira pano kutenda Mwari, inguva yekuti titende Mwari. Regai ndipe Sister Monashe vativerengere our scripture, vagotudza kuti iri kubva papi, votiverengera, then Mukoma Tinashe will lead us in the next song. Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. 1 Thessalonians 5, verse 16 to 18. Ora tiite idzokorore futi henyu zvishoma zvishoma, musikamhanyi Sisi Monashe.
Rejoice always, pray Mhm. continually, give Mhm. thanks in all circumstances. For Okay. this is God's will for you in Christ Jesus. Mhm. 1 Thessalonians 5, verse 16 to 18. Wonderful. Thank you. Ndoda kuti mativerengera inotevera yacho yekuna Philippians zvekare. Yekutanga yavaita 1 Thessalonians chapter 5, but neimwe yekuna Philippians chapter 4. Ndoda kuti maiverenga zvekare. Munyatsoita henyu musingamhanyi zvishoma zvishoma. Vari kubata, vari kunyora, pane vari kunyora. Do not be anxious about anything, Mhm. but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Philippians 4, verse 9 to 7, verse 6 to 7. Thank you so much. Mukoma Tinashe, kanogadzira chiyaichi kuitira kuti tibve tambopinda pakuimba mbichana. Aiwa, tiri kukuonai mameseji tiri kumaona. Wonderful, wonderful, wonderful. Mukoma Tinashe, you can lead us in the song. Hakuna zita sera Jesu kana nokudenga. Hakuna rimwe rakadaro zita rombo. Aiwa tinoda kuimbira Jesu tichimu mupambiri nokuti atizive zita rinokudai. Vakaita nyashani Jesu akaita nyasha, takamukanganwa wakati enda zvako mwana usazotadazve. Tinoda kuimbira Jesu tichimupambiri nokuti atizive zita rinokunda iri. Thank you so much Mukoma Tinashe. Toda kutenda Mwari. Pana vanga vakuti volume ndinofunga kuti zviriko ndo zvavari kugadzirisa apo kuti igogona kunzwika zvakanaka. I'm sure kuti iye zvino zvinenge zvava right, maakutinzwa zvakanaka. Yes please, mukaona nekuda kwemanetwork anechi mukaona paitika any challenge, please let us know kuitira kuti tibve tagadzirisa tisapfuurira mberi tichitaura pasina munhu ari kunzwa. Kana muri kutinzwa, we want to thank God. Wonderful, wonderful. Takuda kusvika kuya kwatakamirira nditikaga kuti tiimbe zvedu tichitamba tichinzwa. In the next few minutes, maybe 15-20 minutes, tinenge taakusvika ipapo, but regai tidzokere pashoko riya rataurwa raverengwa naSisi Munashe. Let me just come back to that word again. Munoona, it's very, very important kuti tigare tiri thankful pamberi paMwari nekutenda Mwari. I've seen some people, munoza, after even the 31 days dzatakaita idzi tichiparidza tichidzidzisa, unoresearcha wodzoka pamasikati, unosvika wodzidzisa mangwana, unoresearcha wopinda pane zvimwe. It was not an easy process for all the 31 days. It was not easy to find the time. It was not easy to even get the right word, because ndoda mweya mutsvene kuti akubatsira kutungamira. But there's something chandoda kuti tione. Tapedza zvese izvozvo, kune vanhu vakauya. I have probably over 1,000 messages dzakauya paplatform pedu dzekungotenda chete, dzevanhu vakangouya vachikuti munhu waMwari tinoda kutenda neshoko, toda kutenda kunyanga wamaipa matestimony, but kune vaingouya kuzotenda. And we also have a few cases of people who would even extend a hand kuti munhu waMwari, ministry yenyu nezvamuri kuita, I just want to give something for the work, for the word that was shared. I want to give something for the work that was done. All right. Hazvisiri izvo zvatakaitira shoko iri kuti pave nemaoko anoextend vanhu vachipa zvipo, but chinosunda munhu kuti afunge kuti
rega ningoextenda ruoko rwangu ndingopawo something chibatsire zvichida kuna vamwe vaiti bva tonyora kuti zvichida vamwe meshini yamunoshandisa dzinenge dzine makosti kana chizvimwe zvinoitika, we don't know, but we just feel thankful or grateful to come back to the Lord and do this. And ndo pane nhau yedu haisi pakupiwa kwezvipo, but nhau yedu iri pa the spirit behind. Mweya wangofunga kuti ndikuda details ei ndoda kukupai something, ndoda kupa something to the ministry, to the work of God that is going on. The spirit behind is the spirit of thankfulness. Ndokungadoya takapedzera nayo padare remusi weFriday, but nhasi engu yatoda kubata nayo ndiyo yokuti, you know, in life it is very important for you to ask the Holy Spirit to give you a grateful heart. A heart that is grateful not only to God but even to other people. I have people who have set in lives, who have set targets and set goals. Woba waenda kuno achieve goal yako kana kuti target yako. But let me tell you something. Do you know kuti akuna munhu anonomita target yake kana anonoseta goal yake pasina vamwe vanhu vaaita connected to be able to get there. Azvigone. It's either une vanhu vari kutokunamatira kana kuti unowo munhu wachataura naye achanokugadzira, achanokufilira a certain document, une munhu wachataura naye achaenda kunokuudza kuti zvauri kutsvaga, zvauri kuda kutenga izvi zvinotengeswa apo. Iyeye kungoti kune munhu akunongedzera asi akupa mari, haana chaakuitira chimwe kunze kwokungokupa direction. Muri kuda kuita zvekutenga kwemota, motikari dzakachipa dzinowanikwa pakati. You know, God places people in our lives. Whilst our lives are dependent on what God has set for us, zvatakapiwa naMwari kuti zviitike, but muupenyu hwedu Mwari vakaisa vanhu muupenyu. Kana Mwari vakukupindura, takamboverenga musi Friday yai kuna Matthew chapter number 6 verse number 33. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added unto you. Zvikunzi all these things will be added unto you. Kuedwa kwacho ukaenda kuna Luke 6:38. Luke 6:38. But inotaura zvegiving, I not give, it shall be given unto you, a good measure, pressed down, shaken together and overflowing. Uchaona kuti haipereri ipapo, pamberi pacho inobva yati shall men give unto your bosom. Kureva kuti Mwari kana vakukupindura munamato wako wakunamata iwewe, vanosumudza vanhu in different areas. Kana wanga uri kutsvaga basa, uri kuita munamato webasa, Mwari vanonokusimudzira munhu wobva vaita kuti iwewe uwanirwe favor pamberi pemunhu iyeye. Paanoenda uchinoita an interview, if God has spoken to that person, if the Spirit of God occupies that body, paunenge uchitaura naye paya, anenge akushanda nemweya mutsvene, anongoti uyu anoita. Ndosaka tinoti dzimwe nguva unozowana basa pamwe uine maqualifications ari less than vamwe vanhu vakanga vaine mapepa anenge ari nani kupfuura ako. Unowana basa usina mapepa acho, but kuine vamwe vanawo vashayirwa favor iyoyo. So when we pray about divine favor, when God gives solutions, he will raise people. And he connects those people to you. Vanu connectwa mu life yako, vanu unzwa ku life yako. And when they come into your life, you are able to say, Ningi wakandibatsira ichi. You are able to point out, hakuna munhu asingagone kuita izvozvo. Everybody is able to point out and say, Ninga akandibatsira ichi, Ninga akandibatsira ichi, Ninga akandibatsira ichi, Ninga akandibatsira ichi. Even usina kudzokera kwavari kunovatenda. But God, when God gives you a grateful heart, when God gives you a thankful heart, you are able to point out and say, kuti ndigare pandakagara panapa pakauchirino muAmerica, Texas, Dallas, pandakagara pano kuti ndigare pano. There were people that God raised, and I got connected to those people, and we ended up here. There were people that God raised and connected them to you. So we are saying, moyo watiri kuda nhasi is a thankful heart. And when you give thanks to God, you also thank those vari pauri. Remember the scripture takaverenga ya Jesu. Aporesa vanhu vanga vane maperembudzi 10. Ndobva 1 adzokera kwaari akanotenda. Jesu akabvunza kuti ko vamwe 9 vaenda kupi? Asi uyu waratidza kuti une moyo wokutenda. Ndiwo moyo watiri kuda kuti as we celebrate what God did for us in the 31 days
of prayer and deliverance, the information we received from the Holy Spirit, the information we received from the Word of God, and even the testimonies, the breakthroughs that other people were all that happening, may God give us a thankful heart. And the expression of a thankful heart comes in different forms. Give thanks in everything. Give thanks in all things. Give thanks. Remember, the scripture Romans 8, all things went together for good to them that love the Lord. It works together for good. What God is saying is, when you are a child of God and you seek Him in spirit and in truth, you will ask for things, but kune zvinhu zvavanokutendera kuve nazvo, koita zvinhu zvavanokurambira kuve nazvo. At the same time, kune zvimwe zvavanokunonokera kuti uve nazvo, nezvimwe zvavanokukasirira kuti uve nazvo, vachiziva pazvakakunakira. This is why when Jesus was praying, yatamboshare makuseni yaya pa English sermon yataita pilgrims, kuti Jesu pavakanga vachidzidzisa kunamata vanoti, thy will be done on earth, thy will, let the will of God prevail. So we will ask for things that one day zakapfuura tichinamatira deliverance. Kune zvinhu zvatinotokumbira, but kune zvimwe zvinhu Mwari zvavanononoka kuzounza palife yedu zvakatotinakira kuti zvinonoke. Kune zvimwe zvinhu zvavanokurumbidza kuunza zvakatotinakira kuti zvikurumbidze. Tinonamata Mwari vanopindura munamata. But the problem yatinayo ndeyekuti hatidi kunzwa kuti vapindura kuti chii, tinoda kuti vapindure sezvatinoda isu. When we go before the Lord, ask for whatever you need and we ask for it. But kana Mwari vakutipa mhinduro, let's learn to keep our ears open and our eyes open, because God will raise people, and when He raises people, Mwari havadziki vega. Panapa tikakumbira kuna Mwari pano, Mwari havadziki panapa vega vachiuya vachitipa chinhu, vari ivo kutofamba. Otherwise you can't see God and live. You can't see God and live. This is what the Bible says. And Moses vakakumbira kuvaona akaudzwa zvimwe chete, you can't see me and live. So God cannot do that. What He does is He will raise people. He will raise institutions. He will raise programs. Like the 31-day program yatatina itinongotenda kuti takatoipiwa naMwari. Hatinambogara takaita upenyu hwese nasanamboita 31 days ndichiparidza every day for 31 days to thousands of people. I've never done that. But Mwari ukaona vaisa program yakadaro, vane chavarangarira. Saka ndo solution kuti kune vakanamata, vanhu vakauya program iyi vane zvavakanamatira. Mwari akati answer yacho sekutaura kwaMubhengi kuchita amai, answer yacho regaiti kudesignire program yakadai. Saka what do we do in return? We go before the Lord and we thank Him for the people that He has raised. Kuti vauye mulife yedu, tigone kuconnectwa kuma testimony atanawo. At the same time, I will beg you in the name of God, if there is somebody who has done something for you, learn to say thank you. Learn to appreciate. Learn to extend a hand of appreciation if somebody has done something that is good in your life. Kuti usvike pawasvika apa varipo vanhu, vamwe vacho hausati wavatenda nanhasi. Ende vamwe vacho kunyarara haagoni kuzokubvunza naye wedu, ko hausati wanditenda nemhaka yei. But what they do is they just keep quiet and they wait upon the Lord. Iwewe chiita ndakuda kuchikukumbirisawo. Ita an evaluation of your own life. Pa evaluation of your own life pauri kuita ipapo ndokukumbirisawo kuti ubve wadzoka kuna Mwari. Unoti, Mwari ndiratidzei, reveal unto me the people that you have sent into my life at different points of my life. Kune vamwe vakakubatsira kuti wane nzvimbo yechikoro. Kune vakakubatsira kuti chakachiti. Kune vakakubatsira kuti kutoroorwa chako vamwe kutoita michato. Kune vakati, there are people, God raised those people. When you pray to God, He raises people. And when He raises those people, they come back into your life. Saka ndakuchikukumbirisa tichienda manje ku next session, next segment. Nasi ndipo patada ngotwa ndakuchikukumbirisa. Learn to have a thankful heart. Go back to all the people who have made a positive contribution in your life. Ungobata phone yako. Otonyora, ototype. Thank you so much. I thank you for what you have done in my life. I thank you for this. I thank you. May God bless you. Whatever zvawaita kana waitirwa chinhu chakanaka na Mwari, dzidza kutenda, because Mwari kana vakuchiita vanochiita through a person, vanochiita through somebody.
Saka kana waitirwa chinhu chakanaka through somebody, just learn to say thank you to that person. Learn to say thank you to this person. Learn to say thank you to this person. Izvozvo hazvigoneki. As I finish off, izvozvo hazvigoneki. A thankful heart is a gift. You have to pray to God. Kune vamwe vanhu vangori nemwe mwoyo yakangooma zvokuti chero wamuitira chakanaka haagoni kuchiona. Ende munhu iye anotoda kutonamatirwa kuti aone zvinhu zvakanaka. So I am pleading before the Lord to you this afternoon or this morning or this evening, wherever you are. May the Lord help you to have a thankful heart. May God help you to have a thankful heart. May the Holy Spirit fill you with a thankful heart. Kungoene mwoyo unongoda kutenda. Kungoti Mwari, kana paine chakaitika, regai nditende. Kune vanozo extenda maoko chaiwo kuti aine mumwe munhu akamuitira something, anoita go back onomupawo chimwe chinhu. Ndakaona vanhu vachiti kana akushanda kwedu taidzisawo kuti kana wakushanda paunoita paycheck yako yekutanga unofanira kuenda kuna mbuya, kuna sekuru, kunani vanhu vakakubatsira vakakurera, ingoenda tenga gumbeze, tenga matenesi, tenga chinyi chekuratidza ndo statement kwavari yekuti ndaakushanda. Ungotaura kuna mbuya kuti ambuya ndakawana basa kuno, unoenda nechawakabata, unosvika unotenda ambuya makaita henyu, makaita chakati, makandibatsira nechakati, makandiitira, makatenga magumbeza, makatenga nguruva, makatenga zvinyi zvakasiyana sezvo. It's a statement yongotaridza kuti zvamakandiitira zviya inini ndo statement yangu yandiri kupa. It's a gesture of being thankful. Ende kuna vamwe vasati vambozviita nanhasi, vanhu vakakurera, vanhu vakati hauna kana chimwe chete chawati wambovaitirawo. So I am challenging you. Have a thankful heart. May God this week give you a thankful heart. We'll be speaking about being thankful. Kana paine munhu akaparidzira shoko iwewe. I was speaking on Friday about people, especially people who are in the diaspora. Kune vafundisi vamaienda kwavari uchienda unokumbira munhu waMwari, ndinamatirei mavhiza angu, mapepa aya, chakati even mumudiaspora zvisati zvabatana, munhu waMwari ndibatsire. Go back to those people, thank them. Do something about it. Just be thankful. Unobva toza kuti kwane vamwewo vaunoona zvinenge zvirinana, but ikoko kwawakabva avo vaifamba vachigwesha nemabvi vachipfugama kuti zvinhu zvako zviendeke. Have a thankful heart. Thank them. No, not only by word of mouth. Kana Mwari vakugonesa, just extend, give something. Kana paine munhu akaparidzira vhangeri ukatendeuka kwagamuchira Jesu, iye zvino waakunzwa kuti wakubhebha nemoto wamweya mutsvene, but munhu iyeyo imboendewo kwaari umbonoitawo something, ingoenda unoitawo something, mutendewo, tenda Mwari nekuda kwake. Because when God answers you, He will raise people in your life, and these are the people that we are talking about. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Ndo shoko randandinaro nhasi as we are ready to receive the testimonies that are going to come. But ndangoti nezita raJesu Mwari ngavangonamatira a thankful heart. Not only thankful by mouth, not only thankful by text, but even extending a hand to just say thank you, to go before the Lord. Pa corona ino tani 3-4 months, 5 months, vamwe vari kuchengetwa, vamwe kutovigwa, vamwe vari kurwara, vamwe vatoda iwo uchiri kugona kundinzwa, pamwe uri kutoninzwa uchitori munhu akatoita zvakanaka. So just be thankful. Unoona mufundisi wenyu vachienda paplatform vachitaura kuti it's now time for offering, toda kungotenda Mwari. Unzwa vamwe kuti offering toibvisire kuchechi, hatisi kusangana zvakadai. You don't offer because mukusangana kuchechi. You offer because you are thanking God for what He has done in your life. Go back to kuna gosa wako, kana kuna elder wako, kuna deacon wako, nasi on a Sunday like this. Give something to the church. Give an offering to your church. If they need it, I know they need it. And when you do that, you are not only, you are also, but you are saying, God, I thank you for what you have done. But Mwari havadzike vachitora chipo chako mumba mako. Mwari vanotoshandisa iyo institution yawakapiwa inonzi chechi kwaunofellowshipa. Enda ikoko ndo kunoshandiswa naMwari. Enda ikoko. Mwari vakatoisa chechi iyoyo as a platform yekuti unoenda uchinoisawo something chekuvatenda ivo chichigamuchirwa muchechi nevanhu asi vari Mwari vaita kuti zviendeke. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. May God bless us. May God take us to another level. Ndichakombera kukoma tinacho achitigadzirira karwiyo, tichigadzirirawo kugamuchira vanhu vaya manje nguva yenyu yakwana vari kuda kufona, vane matestimony mamwe chaita ekuverenga panapa. Makoza achiuya anouya paWhatsApp platform number iya yakapinwa pa this program. Ndo pega pamunogona kufona kuti tigone kunzwa zvakamira sei. Asi tombomirira rumbo rutange rwaitwa kana song yaitwa yapera, tamboimba tambotamba, then tobva tachipinda chigadzirira kutora maybe 3, 4, 5 or even 10 calls. Ukangowafonawo, ukangowaitirwa mhanza yekunge wapindawo pachirongwa chacho, ndinokumbirisa kuti usatore nguva yakareba, so that we can accommodate more people, because time yedu haina kureba tiri pano. Mwari vatiitire zvakanaka.
whatever you do, may God give you a thankful heart. Thank people that are connected by God to your life so that you make it in your life. Mwari vatitire zvakanaka. Mukoma tinashe muri kutiridzira kuti chii? Vari kumbogadzirisa zvavari kugadzirisa vachatiridzira yeso mutombotamba tichigadzirira kupika macourse. Wonderful. Mwari varamba vachitichengeta, ngatirambei tiripo pachirongwa. Tinokutendai, handizi kuti vachaidzai kuti chii, ndachida kutarisa panapa ndonoti pana atokumbira here any particular track, maybe mombotipa yenyu inonzi chii iyoyo yenyu yacho yamuri kuda iyoyo mikana yedu yakazosiyana ikadidi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tinashe vachange vari kunoku vachatigadzirira zvekare kuti tinzwe pane call dziri kutopinda iko zvino. Mwari vachiitira zvakanaka. I hope we will be able to hear each other very well. Chirega tichinjane panapa kuti timbodhila nenhau yemacalls. Mwari vaitira zvakanaka kuona kuti bhatiri redu riri kuda kudai. Mukoma Tinashe dzorera henyu maiki yenyu tigogadzirisa kuti zviite zvakanaka. Toda kupika call panapa yatiri kuona iri kubva South Africa. I hope we'll be able to pick it up. Yabva yadzima vabva vakata foni yavo. All right, yadzoka zvekare. Regai tinzwe kuti tinokwanisa kunzwanana here navo. Hello makadini. Aiwa, tiri munyasha makasimba here. Right, muri kutaura naDan Monsonza. Tinotenda. Handiziye ndichada kupota ndichikonfirma pane vakabata mafoni kuti call yedu yekutanga iyi iri kunzwikwa here. Mukoma Musonza vari kunzwikwa here kunze uko? Just confirm with us nesetup yedu tinzwe kuti Mukoma Musonza muri kuvanzwa here kwamuri ikoko. Wonderful. Pfurirai zvenyu mberi.
muri kupi? Zvakanaka tinoda kugadzirisa panapa kuti zviite zvakanaka. Alright, mati muri kutibata muri kupi? South Africa, from Durban. Wonderful. Tinotenda Mwari. Wow, kwakadii kuDurban kweduko. Kuri right. Nyasha dzaMwari tinadzo dzakaita kuti gara. Wonderful, wonderful, wonderful. Aiwa, tinotenda. Saka tikuda kuti tigonzwa ndofunga handiziye tikuda kuti confirm pane vane mafoni uko kuti zviri kunzwikwa here. Hanzi zvari kunzwikwa. Aiwa, hanzi muri kunzwikwa, hanzi muri kunzwikwa zvakanyanya. Pfurirai mberi titsanangurirei nyaya yenyu inayo pa 31 days apa. 31 days idzi ndakaona kubata kwaMwari zvakanyanyisa. Wonderful. Pfurirai zvenyu. Nyaya yangu yakamira yakadai. I think it was on the 17th of July. And it was around past 4. Inini ndirimu business reconstruction. Then from one of my customers, ane mwana anetanga anorwara nepfungwa like. But akangoerekana abuda mumba achiti pana ane phone iri kubatika pamafoni angu inika ndida kusenda zvinhu zvandoda kusenda. Ndobva adzokera mumba zvikasaka ndiri kumbira kuti vanhu vese mudzima mafoni enyu. All of a sudden ndobva angoerekana adzoka zvikanzi akatobata spade. Anzi ndoda kutokuuraya wewe ndinotoswera ndaakujeri because of you uda kuyeka foni yangu this and that. Ndakabatikana ndobva ndangoti kwakumana ndoshanda nawo handei chitese chaise basa tipedze tidzokere kumba. Ndasvika kumba mai wacho vakandifonera back zvikanzi chichaitika then ndobva ndavatsanangurira maitikiro akaita nyaya. But truly speaking ine mwoyo wangu wanga usisipo pakuti ndichiramba ndichita basa iroro. But vakainsista vakati aiwa ufanire kuramba kusiya basa ndinokumbira kuti uye upfuurire mberi nekuti ukushandira inini hausi kushandira mwana wangu. Ndakabva ndarangarira soko renyu ramakanga mataura. I think it was the previous day racho ramanga mataura kuti kana wauda kuenda pane chinhu chakanaka Satani anozama nepese paanogona kukuvhiringidza kuti zvisaite saizvozvo. Nekuti utaura chokwadi basa randakazopiwa namai vavo after that ranga riri hombe uye ranga rine mari yakawanda. Asi kuburikidza nezvakanga zvaitika dai ndiri munhu aangoshinga achiti handichada kudzoka kune zvaitika. Otherwise dai ndisina mbosangana nezvinhu zvakaita saizvozvo. Saka ndangotenda Mwari kuti makandisimudzira zvakanyanya. Ndakaona kubata kwaMwari for these 31 days. It's a lot of things handikwanisa hangu kuzvipedza kuzvitaura zvese. Even the way of living yangu chaichai yatochinja kuburikidza nekushumira kwamakaita pa 31 days. Wow, Mwari ngavakudzwe. Aiwa, tinotenda. Maita musonza munoziva izvozvo zvinosimbisawo vamwe vanhu, zvinoita kuti vamwe vanhu vave neconfidence yokuziva kuti Mwari vavanopindura, Mwari vanogona kutitendera. Masituation anenge akadaro dzimwe nguva pane paunonzwa kuti ndofunga pamwe Mwari vandisiya, nyamba Mwari vane testimony yavanenge vachitokugadzirira palife yako. So we really want to thank God for you, and we also were seeing you on the program, and tinoda kutenda Mwari nekuda kwaizvozvo. Rambai muchingonamata, Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinotenda zvakanaka. I think my last words ndezvongoti chinonzi destiny achiuye zviri is chinhu chinoshandirwa pazvinooma kumberi ndokwa zvakanaka. Amen, amen, amen. God bless you my brother. God bless you my brother. Tinotenda Mwari. Ndinotenda wana Mwari. Bye bye. Okay, zvakanakai. Wow. Vamusonza vanga vari kutaura vari kuSouth Africa kuDurban. Kana paina anyone anything to call and say, we are pa WhatsApp platform iyo ndo yatiri kushandisa nhasi tati izuva rekuti tiwanewo 3-4 people that we talk to live vachinzwikwa. I hope kuti vanhu vakwanisa kunzwa testimony. Tikungocheka a few technical setups inzwa kuti yakwanisa kunzwikwa here. Zviri kuratidza kuti vanenge vanzwikwa vamusonza. Wow, we thank God for you. We serve a God who has got answers. We serve a God vanopindura. Ukaona Mwari vava kupindura vamwe vakapinda paprogram yakadai, zvinoda kuti vari mudhuze, vari munharaunda Mwari. Wonderful, wonderful. There is another call that is coming from South Africa. Regai tibve taipika iyoyo zvekare. We have got a caller from South Africa. Regai tinzwe kuti ndiani varipo. Hello.
Halo, makadii zvenyu? Aiwa, tiri munyasha, makadii, tiri kutaura nanava. Aiwa, nyasha dzakawanda. Cynthia Chirombe from Joburg. Wow, we thank God for you, we thank God for you. Manga muripo program. Aiwa, tanga tiripo. Inini hangu ndakazosvika paday number 15. Alright, zvakamira sei? Pane vakamirira kutoteerera Ndinoda kutenda Mwari nekuti pakatanga musi wa1 July ndakava ndakaratidzwa kuti ndiri kufanirwa kutsanya for 31 days. Ndichibva ndazopinda muprogramu yenyu day 15 ndichikosangana nefasting for 31 days. Wow. Ndiri kuona kubata kwaMwari, zvese zvamakataura padzidziso dzamaitipa ndo zvinhu zvanga zvichiitika muupenyu hwangu. Wow. Saka ndiri kuda kutenda Mwari nekuti ndiri kuona kubata kwaMwari kuri kushamisa. Wow, wow, wow. Oh, we thank God. We thank God for you. Kujoburg uko dai Mwari varamba vachingokumudzirai vakubvisei pachiyero chemweya pamuriko zvino. Dai Mwari vakusimudzai futi kutopfuura pamuriko zvino. Mwari vachikuitirai zvakanaka. We'll keep praying with you. Mwari vakuitirei zvakanyanyisa kunaka. Zvakanaka inemiwo nemhuri ikoko. Tinotenda. We've got another caller again. From South Africa, Gaiti PK Zvekare. Wonderful, wonderful, wonderful. Right, maamo muchirongwa makadini. Hello. Hello, Magadi. Aiwa, tiri munyasha pfuurai mberi henyu nekutaura matove live nesu kudai izvi. Indire for charity ndikupona kuPretoria, South Africa. Inhangu ndinoda kungokupinda ine program yamakaita. Ikatibatsira zvakanyanya. Handisi munhu wekuti anonyanyoteerera zvinhu zvinongobudawo paFacebook, asi ndangokusangana I think mama paday 3 ndopandakangoonawo program yenyu ndikaiteedzera, asi ndikutonawo change. Zvinhu zvakawanda zvamakabata zvinoitika mulife mangu zvamaidzidzisa. Ndoda kungokutendai kuti Mwari vakuropafadze, ramba uchingokupewo wisdom yekuti murambo muchitibatsirawo. Aiwa, tinotenda nemi tinoramba tichinamata nemi kwamuri ikoko. May God bless you. Please continue praying. Zvisangova zvaJuly chete, but wedzerai kuti neimwe mwedzi inotevera. Just learn to apply all those principles that the Holy Spirit gave us kuti titeedzere. Ndinovimba kuti even corona iripo, but panonopera gore tinenge tava neimwe level. Mazvita. Handizvozvo pastor, unotonoti kana manamatiro acho atochinja endo Satani waswara nazvo sikuwo kunontonoti unenge wakuti ndakutorwiswa zvakanyanya, but hana Mwari tinokunda. Amen, amen, amen. Regai nditaure ndichiti ukaona wapinda program yakadai Satani akasatanga kukurwisa, ziva kuti hauna kuiita zviri effective. Ukanyatsotanga chaiko kunyatsozviita zviri effective, Satani unorwadziwa because anenge akuona kuti wakuda kumuwisira pasi. Saka anounza every tactic. Remember, tati isusu Mwari vanounza vanhu vanokubatsira, but at the same time unogona kukandirwa zvekare mamhepo anotounzwa naSatani achitoshandisawo futi vamwe vanhu. Saka we need to be very careful nekukumbira kuna Mwari. Paul anotaura kuti be vigilant, be sober and vigilant, for the devil is roaming around like a roaring lion, looking for somebody to devour. So we need to be very careful and we need to be alert. May God bless you. Mwari vakuitirei zvakanyanyisa kunaka kuJoburg. Tinotenda pastor, Mwari vakuitirewo zvakanaka, varamba vachikuropafadzai. Amen. Alright, ngatiwei ndaona vamwe makozi acho awandisa. Mukaona Mwaripo munongoitawo patient enough kuti zviite zvakanaka, but we are also seeing you. We are picking you up as well on Facebook. Regai titende Mwari nekuda kuvari kuita makozi. Ukaona yaramba kuita, chingogara waramba wakatsungirira nekushingirira, zvino inogona kuzoitawo pane chepamberi apo. Mwari vachiitira zvakanaka. Regai ndione pane vamwe vadropa panapa. Oh my God. Tinokudai zvakanyanya. Mirai tione kuti tinogona here kuvabata from this side. But kune umwe akateerera, please, paunonzwa testimony yemumwe, itore as a platform yekuti zviite zvakanaka on your side,
kuti Mwari kana vakaitira mumwe neni vanogona kundiitirawo. Hatina kugona kuvabata vanenge vazodropa call yavo. Mwari vachiitira zvakanaka. You can come through as well. You can come through as well. You can come through as well. Toda kuzokupai futi I think one more song before we pick up on maybe 2 or 3 other people we are seeing. Ukaona zvanyanya kunetsa pama comments ipapo zvekare pa Facebook unogona kungopa testimony yako and we are going to read it out for others. Unogona kuinyora pa Facebook pama comments. Mwari vachitiitira nyasha vazodzoka tavawana. Mwari vakuitirei zvakanaka. Hello makadini pa Botswana. Iripo yetu baba makati for Reverend. Aiwa nyasha dzinotichengeta tave nemi live pa program yedu yanhasi kwakadi Botswana. Kubotswana kupenyu injinonzi Hagai, Mr. Hagai. Wonderful. Aiwa pfuurirai mberi zvenyu nekushare baba, tinofara kuve nemi pa program ino. Ndinofara zvikuru nokunzwa mashoko kwandakaita ndakati ndiri kubasa ndikareceiva the invitation through number yenyu. Handisi munhu anofarira magrupu akawanda but ipapo ndakangonzwa mwoyo wangu uchisungunuka. Then ndio pandakazotanga kunzwa shoko ramakataura paday 17 chienda kumberi. Amen. Ende ndakanzwa mwoyo wangu uchindidzorera pakutanga. Ndikanzwa zvinhu zvizhinji zvichidzokera panzvimbo. Nokuti ndakanzwisa zvizhinji. Kune vanhu vazhinji vanotaura evhangeri shoko raMwari vachikweva munhu kuti uya mumba mangu. Asi handina, pane dzidziso yandakadzidza pamusoro pezvamakataura. Haiti uya mumba mangu asi iri kuti uya mumba maMwari. Amen. Uye pauri ipapo itira vari kukutungamira zvakanaka. Amen. Zvoreva kuti the revelation is coming from above. Amen. Haisi just a revelation but it's a revelation coming from above. Mweya wangu unonzwa kuitikwa zvakanaka. Ndinoti dai Mwari varamba vachipa that wonderful family yenyu zvakanaka nesuwo tigokura spiritually. Ndine vanhu vazhinji vandakapostira, handisi munhu anofarira magrupu but ndine vanhu vazhinji vari kukumbira all those preachings amaita vachi that's wonderful, that's wonderful, that's wonderful. Nokuti dzimwe nguva kana usina Peter wako so panonetsa. Amen. Amen. Panonetsa. Saka dzimwe nguva tinofanira kunzwisisa. Ende ndakanzwisisa chimwe chinhu ndekuti vazhinji vanochema vachitiwo handingakwanisi kupa mimba yaMwari. Ivavo nhaka yeupenyu hwavo dzimwe nguva inenge ichingori barren, hapana zvibereko. Amen. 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 Saka ndine zvandakadzidza zvikuru zvandinonzwa mweya wangu uchigamuchira. Ende kubva all the programs dzamunoita I wish to be there and the hand of God shall be there. Amen. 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 Tinotenda Mwari wokumusoro kudenga akuitirei zvakanaka. Tinotenda Mwari. Thank you so much. Tinotenda baba. Mwari varambe vachikusimbisa rega ndikukumbira mama vangu if she has got something to say pane zvamataura izvozvo. Tiri kunzwa kudzirwa. Ende chinhu chinonyanya kutifadza ndichochi chekuti ini ndiri kuona panhingi paprofile penyu apa kuti munoshumira musori kumwe kwakatosiyana nekwatinoshumira tiri, asi Mwari vanongotisanganisa muzvinhu zvaMwari izvozvizvi. Aiwa, tinotenda. Tinofara baba kusangana nemi pachirongwa kwakadii kuBotswana. Kubotswana amai revu kwakanaka. Tinotenda Mwari. Nyasha dzaMwari ngadzirambe dzichingokuchengetai mune kufudza vamwe. Ndafarira pamati kana usina Peter wako anokuudzirawo zvimwe zvinhu unogona kupotswa nazvo, especially pasocial media paunenge uchitrai kuavoidawo zvinhu zvakawanda, but isusu tikava munyu unoronga nyika zvinobatsirawo vanhu vakawanda. Tinotenda. Rambai muchingoita zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Tinotenda baba Mwari vakuchengetei tirambe tichinamata. Nekunamatirawo vamwe imi muchinamatirawo isusu. Aiwa, tinotenda zvikuru. Tinotenda Mwari akuitirei zvakanaka. God bless you. Aiwa, tinotenda baba Hagai paBotswana.
hanzi panapa ndinonzi Amai Emmanuel, ndiri ku Eastern Cape Mtata. Ndoda kutenda neprogram Apostle Mwari akandowanisa mari yekuti nditenge zvidhina ipapa pamazuva ano. Now ndiri kufara ndongoti Mwari aramba achindibatsira uye ndisasaririra paprogramu yose. Ndinotenda Mwari kuti akaita hake. Ndi Amai Emmanuel vari Eastern Cape kumutata. We thank God for you and we give glory for you. Kune vanyora panapa vati good evening Apostle, ini ndiri kuda kungotenda Mwari nechipo cheupenyu neutano zvese zvaari kundiitira muupenyu hwangu nemhuri yangu. Ndoda kutendai nebasa ramuri kubata murambe makadaro. God bless you. Amen. Hanzi ndinonzi Agnes Saidi from Durban. Mwari vachitiitira zvakanaka. If you may pick up maybe 2 other callers, vamwe vese ngatirambei tichingonamata, ngatirambei tichinamata, ngatirambei takabatirira pamupendero wenguo yaKristu. Oh my God. Mwari vanotiitira zvakanaka. Thank you so much. Those who can call, please be patient. Kana mukaona ichirira rambai makangobata, pane zvazvinoita, pane zvazvinotiitira. Mama, can you say something about vanhu in terms of patience? Ndakaona mama nesong yamakaimba imimi inotaura perseverance. Kune vamwe vanhu kuti pa 31 days anogona kusasangana nazvo, vamwe watopa testimony. What can you say to such people? Shoko raMwari rinoramba richingotidzorera pakuti kutsungirira kunounza tariro, and then at the end tariro hainyadzise. So we need to have patience, endurance, a long suffering. Semunhu anenge achirima hauti musi wawadyara ndo waunokohwa zvese zvoitika in the same month. Panoda time yekurera mbeu yako kana chinhu chaunenge wakatarira, even your destiny inoda patience to take you there. So sometimes when we meet my challenges in life, there is something good that will be coming after the challenge. Actually, after every storm pane chinobuda pakusangana nema-challenges in our lives. So what I can say to you is perseverance is something that we need if we want to reach our destinies in life. You need to have patience. Patience sometimes chinhu chekuti chinogona kukuuraya iwewe, but unoda kukumbira Mweya Mutsvene kuti Mwari chitondibatsirai. As much as I can have patience, I need to stay in position. Urege kubva, because kana mbeu ikadzvarwa haiti nhasi ndobva pano ndozonomera padhuze nepane mvura, haichinji position, inoramba iri ipapo yakangomirira kusvika musi weharvest wakwana. Saka takuda Mweya Mutsvene kuti aramba achingotidiridzira tiri paposition iyoyo yatakaiswa, without wavering, without growing weary. Patine takuneta tochiti Mweya Mutsvene tidireiwo nemvura yenyu inotisimbisa. So Amen. That's all I can say for now. Amen. Vachicheka kuti pangave pane mumwe anyora here pama-comments apo, kana paine anyora testimony yake yaainayo, dzimwe dzakawanda panapa. Ndoda kuti ndione kuti can we be able to get somebody as well, maybe one more person on call. Vabva vakata zvekare. Oh my God. Vabva vakata zvekare. Chiregai tichekerwe kuti pane anything here chauya pama-comments iri testimony. Tirikungotarisa kupembera zvatinenge taitirwa naMwari kana zvatakaitirwa naMwari panguva dzakadai. Remember kuti we serve a God asingapererwi, we serve a God asingapererwi, we serve a God asingapererwi. Oh, Mwari vachitiitira zvakanaka. Glory be unto Jesus. Maranatha,
Arikuya
kuverenga matestimony aya regai ndimboverenga panapa. Hanzi vakanzi Endrina Mukuvare, handisi kuziva kuti vari nechekupi, but vari kuti ndinoda kutenda Mwari zvizhinji vakakushandisai neshoko renguva. Ndakadzidza zvakawandisa zvikuru nyaya yeforgiveness uye yema-altars. Mwari vakuropafadze zvizhinji uye varambe vachindipawo simba rekugara pamabvi ropafadzwa. Ichokwadi kwatiri uko, ukaona wangoita munhu unovenga progress yako, munhu iyeye haagone kubata progress iyoyo unless aenda at an altar, and you need an altar to counter what another altar has done in your life. You need an altar to speak and respond to an altar that has been raised in your life. So ticharamba tichipadzokera ipapo, iyoyo message iyoyo tirambe tichidzoka pairi. Mwari vachiitira zvakanaka. Ndaona paita futi another missed call. Please, ukaona uchifona pa WhatsApp platform iyi, kana mafona muchida mupinde live paprogram, ndikukumbira kuti murambe makangobata kusvika takudairai, especially kana isina kukuratidzai kuti pane imwe call iripo. Rita Chigara Magorimbo, hanzi ndakadzidza kuti offering tasaura maminutes mashoma ari less than 15. Hanzi ini ndakadzidza kuti offering inodiwa uye yakakosha zvisinei kuti kuchechi hakusi kuendwa nekuda kwecovid, nekuti Mwari vari kungotichengeta mucovid imomo nyangwe tisiri kuenda kuchechi, pamberi nekupa Jehovha chegumi kuitira kudyare zvibereko zvakawanda zvakanaka muupenyu. Ichokwadi, we want to thank God for you vahanzvadzi Rita Magorimbo. We don't offer because we are gathering. We offer. Vana Cornelius chapter number 10 yekuna Acts, he did that in his house. Kusvika denga ratonzwa kuti munhu uyu pane chaari kuita paaltar pamba pake chaari kupa, kusvika zvagamuchirwa kusvika nevanhu vaaibatsira. So we give an offering to God just to thank him. And it's not even enough kungovatenda kuti Mwari makaita zvenyu. Ukaona kubva pakatanga covid kusvika iyo zvino usina kana chimwe chinhu chawakaitawo chekutenda Mwari, kuvapa kungovatenda wherever you are. Please ask yourself the question yekuti pandiri kurarama apa ndiri kuraramiswa nani? Let's learn to appreciate God zvataishataura zviyazve for what he's doing in our lives. Not only do we give offering, we also give alms. We also give to other people. Kune vamwe vanhu vanogona kunge vasina zvauinazvo patime yatikutaura inoi. You also need to extend a hand yekubatsira. Yavazopedzera mutaura yetime. According to what we saw pataidzidza apa patakanga ticha 31 days, takadzidza kuti tithe inoshanda basa rayo rekuna Malachi chapter number 3 kurwira upfumi hwedu kuti husabatwe nezvipfukuto, kuti husabatwe nezvinodya. Zvikanzi naJehovha ndiyedzemone ndikasakuzarira mawindo edenga ndikakupai makomborera muchashaya pekuchengeta. Zvikanzi ndichatuka unji hwese hunobata maruva emichero yenyu kuti irege kuzuka panguva yaanofanira kunge achigadzira mafruits. Saka kureva kuti basa rayo it's just to protect our wealth. Zvauinazvo zvikave zvishoma asi zvine ropafadzo zvinokuitira zvakakura pane kuve nezvizhinji zvisina ropafadzo. Chero panapa ndikabata $10,000 isina kukomborerwa, at the end of the month unoona kushaya kuti yatengei, ende vazhinji vari mukategori iyoyo. Unogona kutoona kuti munhu akanga aine $200 anenge akaita zvinhu zvine musoro kudarika munhu akanga akabata 1,000 pamakatanga mwedzi. Nemhaka yei? Because kune yakachengetedzwa neropafadzo neimwe isina, and those are the facts of life and the truth of life. You give, it will be given unto you, and you tithe, and your wealth is protected. Mwari vachiitira zvakanaka. Let me check. Hanzi vanonzi Lizi Chaipa, ini ndakabatsirikana nhasi, ndiri kubatsirika especially pamhuri yekwedu. Hanzi nevanonzi Mavis Maposa, ndoda kutenda zvikuru with all your sermons. Ndinonzi Mavis from Joburg. Aiwa, Mwari vakuitirei nyasha, especially topic yema-altars yamakaita on the 25th yakandibatsira zvakanyanya. In fact, ese zvavo makandisimudzira muupenyu hwangu. Let me tell you something. Pa YouTube platform yedu yakanzi APM TV Refu Chivaveri, yakanzi APM TV Refu Chivaveri pa YouTube. Unobva wawana masemoni ese kana teaching ese kubva day number 1 kusvika day number 31. If you have missed any day, go pa YouTube ipapo munogona kuiona, kana pa page ipapa muri kutoona tiri page redu iri rakanzi Apostle
Refugee Teach Vairo. Page ipapa mukascrolla muchidzika muchamaona ese from day number 1 to day number 31. Saka ese aripo. Vari mumagroups edu paWhatsApp munoziva kuti angatitumira maaudio chaiwo aya anogona kusendeka paWhatsApp ari maaudio. We have got all the 31 sessions, all the 31 audios are available. Saka mukaenda mukanonyora paWhatsApp platform iyo mukakumbira kuti muda kuedwa pamagroup, you can be added pamagroups, and then you can even request through those groups kuti ndodawo session yemusi wakati kana ndoda sermon yemusi wakati, munobva mangopiwa kubva day number 1 tichienderera mberi. May God bless you. Tanyaradzwa muura, I think this is Mozambique. Hanzi inini ndoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu chaakandipa. Inini ndaive ndaneta pakunamata. Baba ndakapinda paprogram ya July aiwa ndakaona kubata kwa Mwari. Asi chikumbiro changu taikumbira dzimwe 31 days zvekare. Tinoziva kuti Mwari vanenge vakatigadzirira zvipi. Ndinoziva kuti pane program yerumuko yemangwanani ichange ichiitwa namama, I think from mangwanani atiri kupinda iwayaya inenge ichirana na 4 p.m. inenge isina kureba maybe 10-15 minutes zvadzo yerumuko, and it will be running through most of the days in August. Iri kutaura nenyaya yerepentance, kudzokera kuna Mwari, kungodzokera kuna Mwari. So I think you can still come on this page and you will still find it. Ndo patichange tichibroadcast tiri zvekare inongotaura about repentance. It's not ma long session, ma short sessions erumuko emangwana nona useta alarm yako 4 a.m. Zimbabwean or South African time, then you can be able to get that. And the rev ndokutenda zvikuru neprogram yenyu Mwari vakuitirei nyasha. Ndiwo tanyaradzwa muura in Mozambique. Ndiri kungotarisa matestimony anyorwa panapa pa Facebook platform. Mr. Okay, all right. Vanhu vari kukomenta zvataurwa naMr. Msonza kana testimony yapiwa naMr. Msonza. Regai tidzokere zvekare kuWhatsApp platform iya. You can call back on the WhatsApp platform. Regai noona pane imwe yatasiya here, handisi kuda kuti jambe dzimwe dzinenge dzakanyorwa panapa. My God, vanhu vachingotiitira zvakanaka. Ndiri kungofunga kuti pa 10 minutes asara pamwe tichiakomodeta zvekare maybe one more song, kana tikakwanisa kuwana 1 or 2 other testimonies, then we'll be able to share with you. The reason why we love testimonies kana kuti kupupura kwemunhu kuti kuitwe is because we want umwe munhu kuti anzwe encouraged. Do you know the testimony that you share may be the only sermon that somebody might hear and turn back to God or lift their faith. Pauri kutaura ipapo kuti ndanga ndiri truck driver ndikadzimba basa zvikazodani asi ndikapinda paprogram ndikatsanya ndikadzorerwa kubasa. You might be having many other people who are in that situation vakatodzingawo patime iyoyo vasingatozivi kuti Mwari vanogona kuzviita. You can pray and fast and you can be restored back kune zvawakanga uri. Saka nekudaro tinoda kuti matestimony iwaya anga achiuya, because paanouyawo ndo zvinoitika kuti vanhu vanosangana nenyasha dzekunzwa kuti kune Mwari vari kutoekta kune vamwe vanhu. How powerful is a testimony, mama? Ndoda kuti mumbotsanangura zvekare tichiedza kutsvaga vamwe vangangodero vakawanda panapa, matestimony angangodero akawanda. How powerful is a testimony? Tasarwa nemaminutes anokwana 8. Testimony yako yakakoshera kuti umwe munhu anogona kunge ari kutoita go through the same problem, ari kutoshaya kuti ndozvifambisa sei, ndingabudawo sei mudambudziko rangu. Saka kana Mwari vakupa iwewe testimony kumunda kwako kukatanga kuibva, zvinoencouragewo umwe munhu kuti asakure ndima yake achiziva kuti aiwa zvinosvika pakuibva, hakuna chinhu chisingaperi. Saka testimony yako kuiburitsa kune vamwe kunobatsirawo kuti umwe munhu anga akaneta, umwe munhu ari kupererwa anzwe kusimbiswa kuti neniwo kana zvaitika kunext door ini ndiri next. Ende zveshuwa kana testimony yeumwe yataurwa zivai kuti Mwari vari pedyo. Kana ukanzwa mvura yechinzi yakanaya kumhiriko
unoreva kuti nekweduwo inogona kunaya, saka musaneta kusakura, musaneta kumira makasimba pana Mwari, because your 10 is coming. Hanzi namukoma Tinashe, inguva chete dzedu dzinosiyana. Nhasi zvinoitika patiri, mangwana ndekwevamwe, mangwana ndekwevamwe. Zvakanakai, regai ndiverenge maybe 1 or 2 other testimonies or words of encouragement that have come through. Reverend Enoch Kamiriri vari kuManchester, United Kingdom, vari kuti panapa, there is no permanent situation in life. Whatever it is you are dealing with in your life will pass. Be encouraged, hold on to Jesus, you are blessed. Ndoba vaisa Psalm chapter number 34 verse number 19. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him from them all. Ishoko rungoti simbisa rabva paManchester paUK apo kuti ngatisimbei matambudziko angauya, but pakuuya kwawo Mwari vanotikundisa kubva kune ose. Ndobva tawana zvekare a message from Gogota Kaedza varimo zvekare muUnited Kingdom vari kuti tiri munyasha dzatenzi mufunge revu mafambiro aita basa raMwari muna July. I wish God could add more days to the month nemakomborero ataisangana nawo. We pray it's the beginning of a new season in everyone's life, everyone's journey, life journey. Thank you so much. Ichokwadi munoziva kuti kana dzimwe nguva muchitanga something munogona kufunga kuti pamwe hazvipere, pamwe zvichadai, but Mwari vane zvavanoita vawedzera. Anzi chero ndatadza kupinda nhasi nezvandibata, ndafara kuwana mukana wekuona panzvimbo kuti foni yavo yazonyora kuti chiyapa, sina kuona pekuti panzvimbo. Tinotenda baba namai nemhuri. Nezuro ndakanzwa izwi rekuti dai tavaka matumba pano, mweya mutsvene ari kufamba nesu. Ndiko Gogota Kaedza zvekare vanga vachiwedzera, but Mwari vanotiita zvakanaka. Then Johanna Zhira vari kuBirmingham kuUnited Kingdom zvekare. Johanna Zhira anzi, oh God, I'm lost for words. All I can say is our God is almighty. My God, all in honor of his name. God is awesome. Thank you so much. The devil is a liar. God has already shown this. He is alive and ever present. And I thank God for his love, grace and faithfulness upon his children. Mwari vatiitire zvakanyanyisa kunaka. Toda kuramba tichivatenda. Let me see if you can be able to play maybe one more song before we call it a day. Pama minutes 4 asara tichingopemberera Mwari kwamuri ikoko. Let me encourage you, if you are on WhatsApp, you can go to our WhatsApp platform yakanyorwa pa post iyo is 002778919931. That's a South African number, 002778919931. Go on the WhatsApp platform and share. If you can share the testimony, Vasirima groups, you can also write on that platform. You will be added. Nas, like I did yesterday, I can assure you to Ganyora Nas, unopinda group Nas. Ganyora Nas, unopinda group Nas. To not pay the Panama, rapid over time in prayer, to what happened over time in Namatrana, only means Namatramuri Koko. And then we'll be adding people by some requests on WhatsApp. Shower Aiders Rekari, WhatsApp, they can still come on the Facebook platform. Iyo Facebook yati ukaenda pa inbox ononyora iri message, we'll be able to pick it up, then we give you the right full links. Whatever ticha zvakanaka. I want to thank all those who have come through. It has been a wonderful Sunday. Takofuwa tingotandara tingoita a very special program yekutandara pamwe chete nemi. Taona maramba muripo vazhinji venyu, Mwari varambe vachikuitirai nyasha dzakakura. Pa time ino yandakukumbira mukoma Tinashe kuti vatigadzirire just to play one more song. Vachitigadzirira, vachitisetera panapa. He's going to play one more song. Ndichidzokera zvangu panzvimbo pangu paya. Wonderful, wonderful, wonderful. Maybe regai tingoti Ebeneza Mwari vatisvitsa pano naye. Nekuti kana taitirwawo nyasha dzakadai, tinongotiwo Mwari mazviita. Ebeneza Mwari matisvitsa pano. We want to thank all those who have been in the program. Like I said, Mama is going to be running
an early morning program yerumuko inenge ichita maminutes ekuti unongoisa alarm yako wopinda paprogram iyoyo woteerera vhangeri wobva wanamata wobva warara kune vari mudzimba unavo vainge vachida kumabasa wobva waenda kumba zvako wobva waenda kubasa uchiziva kuti kune mufaro wajehovha wawana kubva pashoko ravachatishera. Let's pray for him kuti varambe vachipiwa mazwi ekushare nesu maprayer points avanenge vachisimudza. It's a prayer program. Vanoda kunamata, don't miss that. It will come again on this particular page. Koma tinashe vachitigadzirira. Tinoda kutenda vese vauya pachirongwa tichapedzisa chitembeleza kwauri ikoko, tamba uri ikoko, just simuka ungozvitambira Mwari wako zvako, Mwari vachingotiitira nyasha. Ndichakumbira kuti vachitisetera isu tichatongosimuka kapana vachigadzira kuti tinyatsobuda zvakanaka, tichitamba nemi Ebenezer ichirira, tichitamba pamwe chete, tichigadzirisawo kuti zviite zvakanaka. Totiwo Ebenezer, nesuwo tiri pano, nesuwo tiri munyasha dzaJehovha, Mwari vatiitire zvakanaka. May God bless you all. Vari kuseta zvavo zvavari kuseta, just be patient with him. Vachiseta kuti tese tigobuda zvakanaka tichitamba, Mwari vachiita zvakanaka, vachizoya kuzotijoinawo nekuridza song. Ebenezer zvese zviri kusetwa. Please, I will beg you, especially kana wanga wakadzokera mumashure pazvinhu zvekunamata and you want to go back to that place again, please don't hesitate to get in touch with us. Ndo zvatakatumwawo naMwari. Kana wanga waderera pakunamata pamwe kuchechi hauchaenda mazuva anaya, kana kuti wanga usisaende even covid isati yauya zvayo, ndovanhu vachikutsvaga. Kana mumwe asina mbogara atomboenda kuchechi zvachose, kunonzwa kuti inini kuchechi ndakangogarawo ndisingaendi kuchechi. Tikuona Mwari kunyora panapa, but koma tinashe vachiseta ndikaindi we are feeling blessed. Havana kunyora kuti ndiani manje, vanyora munhu washe makadini. Alright, no, it's fine. Anzikomborera nama. Aiwa, regai titi Ebenezer tingotamba tiri pamwe chete, Mwari vachiitira zvakanaka, vachibvisa zvavo mamaika avo apo nekudzosera panzvimbo kuti tese tinyatsonzwikwa, tinyatsotamba. Ndoda kungosimuka uri kwauriko, wakabata foni yako uri paunenge uri, chingonzwa kuti Mwari matisvitsa pano, matiitira zvakanaka. God bless you all. Tinokudai. We love you so much.
Swasvitsa pano. Wow. We thank God and we thank God for you. We thank God for watching Tatandara Nimi. Sunday rino Mwari vakuitire zvakanaka, tosangana pazvikamu zvinotevera, tosangana parumuko. Tina mama, we love you all. Goodbye. Cheers. Love you. God bless you. Mazvita.